Tinotenda Mwari wamasimba ose watipa mukana zvakare wekuti tigoverane shoko raMwari paconference yedu ine theme yekuti thriving in a hostile environment. Regedzai nditange nekugamuchira our chairman weprovince baba naamai Chinyemba, andigamuchira zvakare our deputy nasecretary vedu nedare rose ravanoshanda naro, chiti Mwari wamasimba ose ngaakutirei zvakanaka. Regedzai ndikwazise zvakare nekuremekedza vafundisi varanda vaMwari vanoshanda navo mumunda waMwari. Mwari wamasimba ose ngaakuitirei zvakanaka. Regedzai zvakare ndiremekedze vashumiri vari pamusangano uno kuti Mwari wamasimba ose akuitirei zvakanaka. Nemi mose makateerera muri paplatform ino, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Makereke edu ose ari muHarare East nehama neshamwari dzakateerera panguva yamanheru ano, regedzai panguva ino tipinde mushoko raMwari. Mwari vachiitira zvakanaka. Chaverenga kuna Genesis chapter 26 verse ya 2 and 3, toverenga zvakare Matthew 10 verse 16, topedzisira naLuke 4 verse 29 and 30. Genesis chapter 26 verse 2. Then the Lord appeared to him and said, Do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you. Dwell in this land, and I will be with you and bless you. For to you and your descendants I give all these lands, and I will bless and I will perform the oath which I swore to Abraham your father. Tikaenda kuna Matthew chapter 10 verse 16. Matthew 10 verse 16. Behold, I send you out as sheep in the midst of wolves. Therefore, be wise as serpents and harmless as doves. Taitiverenge Luke 4 verse 29. Luke 4 verse 29. And rose up and thrust him out of the city, and they led him to the brow of the hill on which their city was built, that they might throw him down over the cliff. Then, passing through the midst of them, he went his way. Then, passing through the midst of them, he went his way. May the Lord bless the reading of his word. Manheru ano vadikani, takutenda Mwari netheme yatakapiwa. Ukatarisa rine mazwi matatu anoti thriving, hostile naenvironment. Thriving inongoreva kuti to grow vigorously or being prosperous. Ukatarisa hostile, not friendly or confrontational. Ukatarisa environment, it's a particular political or social setting or arena or condition. Vakataurwa navo vana baba namunani vakaoneswa kuti munguva yataakurarama ino inotoda vanhu vakasimba uye vane huma dzakasimba, vanorarama maconditions asina kumira zvakanaka. Vadikani, ukatarisa nyika ino yatinorarama, pane zvinhu zviri kuitika zvizhinji nepasi rose. Dai yanga iri pandemic chete, dzimwe nguva taifunga kuti tikawana solution zvinhu zvinotiita zvakanaka, but ukatarisa mamiriro aita kunze, tava nguva dzekupedzisira. Kwaane zvirwere zvakawanda, kwaane poverty, kwaane hondo dzakawanda wanda, zvakare kwaane mamoral decadence ariko. Saka zvizhinji zvaakuitika munyika zvaakutoda vanogona kurarama vari mumahostile environments vachiraramiswa naJehovha. Ukatarisa zvakare uchaona kuti pane marealms nemakingdoms nemaentities ari pasi panapa anogovernwa nemalaws. Pane nzvimbo dzokuti ukasvika, kana environment yaunoti ukasvika, pane zviga zveko, kune manorms, kune mavalues eko nezvinoteedzerwa ikoko. Saka dzimwe nguva ukasvika nzvimbo iyoyo uchifungidzira kuti you can thrive, usina kumbotanga waziva kuti nzvimbo yakamira sei, zvinogona kukuomera. Panyika ino yatinorarama, tinogovernwa nemasupernatural laws. Kunyange tichirarama pa natural world, but tine masupernatural laws anotigoverna, kuti Mwari wamasimba ose atitire zvakanaka. Savatendi hatirarame savanhu venyama. Tinorarama nekuda kwekuti Mwari wamasimba ose akaisa chimwe chinhu matiri. We don't walk by sight, but we walk by faith. Tinofamba nekutenda, hatifambe nekuona, nekuti tiri vana vaMwari wamasimba ose. Kunyangwe tine masenses anoita kuti tiadapte kunyika ino, Mwari vakatipa chimwe chinhu chemweya chatinofamba nacho. Ndinonzwikwa here panguva yemanherano? Ndinonzwikwa here nekereke yaJehovha manherano? Ukatarisa pataverengesa, uchaona kuti Mwari wamasimba ose vakatoita zvekuappear vega kuna Isaac, nokuti dzimwe nguva munhu pachake anoda kuita zvinoenderana nenyika, nokuti ndewenyika, nokuti akabva kuivhu. But nekuda kwemweya uri matiri, Mwari akatoita, akatoappear chaizvo kuna Isaac, nekuti dzimwe nguva ukatarisa mararamiro atinoita, tine matemperaments akasiyana, vanhu takasiyana. Dzimwe nguva mumwe anotoda kutoti Mwari ataure naye kuti chimwe chinhu chiitike. Ndinonzwikwa here panguva yemanherano? Ndokubva Mwari vaappear kuna Isaac, zvakanzi, "Usaenda kwakaenda baba vako." Tazara navanhu vanoita zvinhu nekuda kwekuteedzera vamwe. Tazara navanhu vanoita zvinhu nekuda kuti vakamboona ndinga akachiita. But inzwa izwi raMwari, woteera conviction iyoyo kuti Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Vakasvika kuna Isaac, chikanzi, "Isaac, usaenda kuIjipita, nekuti kuIjipita kune hondo dzeko, kuIjipita kune macalamities ariko, kuIjipita kune mahardships ariko, ekuti dzimwe nguru ukaenda ikoko unogona kutadza kubuda." Ah, ndinonzwikwa here panguva yemanherano? Dai Mwari wamasimba ose atira zvakanaka, tanzwisisa kuti timbori vanani muna Mwari wamasimba ose. Isaac arambidzwa, ndokubva agara munyika yaakaberekerwa yeGera. Ndo maakagara imomo. Agara imomo, Mwari haana kumuudza kuti ndichablessa chirudzii. Akangoti, "Ndogara munyika iyoyo, Isaac, and I will bless you." Dai Mwari wamasimba ose atitira zvakanaka, tanzwa izwi raJehovha uye taobeya. Let there be obedience kune vana vaMwari. Vana vaMwari ngavanzwe izwi raMwari, vagone kuteerera Mwari wacho wamasimba ose. Isaac akateerera Mwari nokuti aiziva kuti baba vake Abrahama vaipota vachitaura naMwari. Isaac akateerera Mwari nokuti akazoona kuna baba vake, even pavakaenda kuMount Moria, paakanoda kubayirwa sechibayiro, ndopaakanzwisisa kuti Mwari uyu une hanya nesu uye Mwari uyu unotida. Ndokubva agara munyika yaakanzi naJehovha agara. Agara imomo, ndinotenda Mwari wamasimba ose nokuti une nyasha dzaanopa vanoteerera. Agara imomo, zita rake richireva kuti laughter. Nzvimbo yaakagara imomo mumaFiristiya, vaFiristiya zvinomboreva kuti immigrants, vaifunga kuti ndo varidzi venzvimbo. Nyamba havasiri varidzi venzvimbo. Isaac ndiye muridzi wenzvimbo, nokuti zvakanzi, "Ndichakupa yese, I will bless you, nemadescendants ako ese ndichaapa kuti ugare imomo." Ah, my God, dai Mwari wamasimba ose agonesa mumwe munhu kunzwisisa kuti simba raMwari rizere pamusoro peupenyu hwako, uye zvese zvaJehovha ndezvedu nekuda kwaJesu Kristu wakaenda pamuchinjikwa. Ndinonzwikwa here panguva yemanherano? Agara Isaac, Mwari vakaita nyasha. Haana kubudisa hake chokwadi chemamiriro akaita upenyu hwake, ndokubva ataura nezvaRibheka kuti, "Ribheka wamunoona uye hanzvadzi yangu, zvakaitwa nababa vake zvakare." Mwari wamasimba ose ndokubva amhanyira mberi, ndokubva anogadzirisa nyaya yaIsaac isati yasipira kuenda kunze kuburikidza naiye Abhimeleki. Zvikanzi, "Wanyepa sei kuti hanzvadzi yako, nokuti ndaona uchitamba naye?" Dai nyaya iyi isina kugadziriswa, Ribheka aigona kutorwa navarume venzvimbo, chipikirwa chaJehovha chogoregedza kubuda palineage yaIsaac. Mwari ndokubva ati, "Chiregedzai kubata murume uyu uye chiregedzai kunetsana naye." Thank God, Mwari unorwa hondo dzedu uye Mwari unotiitira zvakanaka. Akaona taakuda kukanganiswa, even environment iri hostile, unomhanya kuside kwedu kuzotirwira. NaJehovha tinovamba hondo, naJehovha tinosvetuka rusvingo. Mwari wamasimba ose ngaakurwire. Zvaanotaura kuna Exodus chapter 14 verse 14, anoti, "I will fight for you and you shall hold your peace." Akarwirwa Isaac, ndokubva zvanzi kubva ipapapo ndopaakanonzwara. Mwari havana kutaura kuti ndichakuropafadza chirudzii, nokuti kana zvakonzera Mwari ndakuropafadza, ziva kuti waropafadzwa pane zvese. Haleluya! Inonzwikwa here? Ndokubva Isaac adyara. Haana kumirira miracle money zvinoita vamwe kana wanzwa blessed. Haana kumirira zvinhu zvinongoya mahara. Akatobata badza rake, ndokubva aenda kunodyara. zvinhu. Vadikani, ndakutsvaga vana vane kutenda, ndakutsvaga vatendi vane kutenda, vanoti naJehovha tikazviita zvinobuda. Anomeresa chinhu haisi mvura, anomeresa ndiMwari wamasimba ose. Isaac ari kunyika yeutorwa, akadyara. Ndinotenda kuti akatokumbira munda, munda usiri wake, ndokubva adyara munda usiri wake kunzvimbo isiri yake. In the name of Jesus, pakambani isiri yako, Mwari ngaakuropafadze. Pamunda usiri wako iwe, Mwari ngaakuropafadze. Nyasha dzaMwari ngadzizorore pamusoro peupenyu hwako. Chawabata nemaoko ako ngachiropafadzwe dzinoshamisa. In a hostile environment, Mwari vari kuzokupa nyasha dzekuthriva. Mwari vari kuzokupa nyasha dzekusimuka pauri ipapo. Mwari ngaakuropafadze panguva yemanherano. Mwari ngaakupire zvakanaka panguva yemanherano. Isaac haana kugumira pakudyara. Apedza kudyara, ndinotenda kuti kudenga kuna Mwari, muridzi wemwaka namaseasons, akazivikanwa naIsaac. Ndokubva Isaac amirira kuti dai Mwari wamasimba ozoita nyasha. Chandinotenda ndechekuti varidzi venzvimbo vainzwisisa nzvimbo iyi vakatoseka Isaac, nokuti yaiva nguva yefamine, kana kuti yaiva nguva yenzara. Isaac yaakatiza kuBhira haiwa, ndopaachiuya kuGera, akatotiza nzara. Paari kuuya pa akuda kunorima kunzvimbo yavarudzi kune nzara. Ndinotenda kuti vanhu vemeti venzvimbo iyoyo vaitarisa maweather forecast vaitoseka sezita rake Isaac, vakati, "Unoda kutiitirei nokuti igore renzara? Unoda kutiitirei nokuti hapana chinobuda?" Chandinotenda kuna Mwari ndechekuti akataura kuupenyu hwako, kunyange mazwi akawanda akauya, usateerera, teerera izwi raJehovha. Vadikani, mazuva ano kune mazwi akawanda ari kutaura. Kune mazwi ari kubuda kubva kumanewspaper, kune mazwi ari kubuda neCNN, kune mazwi ari kubuda even neBBC, kune mazwi ecorona, kune mazwi ekuretrenchwa kwavanhu mabasa. Muenvironment yakadai hostile, Mwari ngaakupe good news dzinobva kuna Jehovha, dzekuti naJehovha tinodyara uye zvinobuda, in the mighty name of Jesus. Akadyara Isaac, vanhu vese vachiseka, vanhu vese vachivhunduka kuti chii, kunyange vari kumasaidi kwako vakachema. Mwari ngaakupe nyasha dzekuziva kuti kudenga kuna Mwari. Zvakataurwa naJobho, anoti, "For I know my Redeemer liveth," in the mighty name of Jesus. Pazvakabuda, ndinotenda Mwari wekudenga, zvichibuda, Mwari wamasimba ose akasurprisa vaFiristiya, ndokubva asurprisa vanhu venzvimbo iyoyo. Why? Nokuti Mwari waitsvaga maziro angaitwa Mwari munzvimbo yeGera, ndokubva anovasurprisa zvinoshamisa. Akavasurprisa nekuburikidza nevhu. Dai Isaac akaropafadzwa nezvimwe izvi, vaigona kuti ndisu takamupa. Mwari akaenda kuivhu iroro rakatukirwa Adhamu paakatadza, kuti ndinogona kutuka ivhu nekuda kwekutadza kwako. Hane mumwe mutoo, Mwari unogona kuropafadza ivhu kuti zvatinodyara zvigobuda. Ndo zvakaitwa kuna Isaac, ndokubva ivhu raropafadzwa, ndokubva akohwa a hundredfold. Mwari ngaakukohwese pari kuomera vamwe. Mwari ngaarege kukunyudza pari kunyura vamwe. Mwari ngaakusimudze pazvakaoma, in the mighty name of Jesus. Isaac akohwa, akakohwa a hundredfold. Hazvinombobvira zvaitika muKenani yese. Vaimbokohwa ma30 fold, ma60 fold, kunyange rainfall iri normal, but apa akakohwa a hundredfold nekuda kwenyasha dzaJehovha. Mwari ngaakukohwese pazvinhu pazvakaoma. Mwari ngaakupe nyasha pazvakaoma, in the mighty name of Jesus. Isaac ndokubva asimukira. Chandinofarira Mwari ndechekuita akaropafadzwa kumombe, akaropafadzwa kuvashandi, akaropafadzwa pane zvose zvaaibata namaoko. Takarangarira Josefa, akaropafadzwa ari munyika yeutorwa, ari kuIjipita. Mwari vakamuitira nyasha panouraya ipapo nepanorwadza ipapo, nyasha dzakawanikwa ipapo. Mwari ngaakuropafadze uri panouraya. Mumwe akazotaura akati, "Pane mupurisa ndo pane mari." Mwari ngaakupe nyasha, usagarira maoko panguva ino yatiri. Ngaakuropafadze, akuitire zvakanaka, in the mighty name of Jesus. Taakutsvaga vanhu vakaita seJoshua tree inowanikwa mumadeserts, inotsvaga mvura nekusitowa mvura, kuti pazvinorwadza inoramba ichipfungira, namashizha anoramba achionekwa. Mwari ngaaropafadze kereke yedu. Kunyange zvinhu zvisina kumira zvakanaka, tine economy yekudenga, hatirarame neeconomy yapasi, in the name of Jehovah. Mwari ngaaropafadze kereke yake panguva yemanherano. Adikana, taverengesa zvakare izwi raMwari. Haana tsitsi. Mapere anodya mhuka dzichifamba dzisati dzafa. Vadikani, nyika yataakurarama ine zvinouraya, nyika yataakurarama mairi ine zvinokuvadza, asi kudenga kuna Mwari unotigonesa kurarama ine a hostile environment. Ah, zvakanzi ngwarai senyoka. Dzimwe nguva tinogona kuramba kufananidzwa nenyoka, but nyoka inogona kuzviraramira iri hwanda, inogona kunavhigeta nekufamba-famba ichitsvaga nzvimbo dzayo isingaurayiwe iri hwanda. Mwari ngaakupe nyasha dzekuziva zvekuita panguva ino. Ah, Mwari ngaakupe njere dzinodarika zvimwe zvose. Mwari ngaakuropafadze dzinodarika zvimwe zvose, in the mighty name of Jesus. Ah, samakwai pakati pamapere, rarama zvisinganzwisisika navanhu. Isaac akararamiswa nekuda kwenyasha dzaMwari. You must have obedience, you must have faith. Unofanira kuteerera izwi raMwari kuti zvinhu zvaMwari zvigoitika mauri, muzita raJesu weNazareta. Yataverengesa zvakare kuna Matthew, unonzwa zvichinzi Jesu apedza kutaura pakati pavo, ah, akati, "Bhuku razadziswa nhasi. Mweya wacho uri pamusoro pangu." Vakapokana naye. Zvinonzi vakamuendesa pakona vachida kumuwisira pasi nokuti akataura zvavasingade, but vamuisa pakona ipapo. Thank God, kuna Mwari unoraramisa kumahostile environments against maPharisees, maSadducees nemascribes. Zvinonzi akatena, nobva atarisa kwavari. Haana kutsvaga kumwe kwekubuda nako, akabuda nepana vanhu. Nzira yako iri pana vanhu. Uri kuzodyara vanhu varipo, uri kuzokohwa vanhu varipo, uri kuzobuda nemavari nekuda kwenyasha dzaJehovha, sezvakaita Mozisi akararama muriver Nile, Mwari vakamupa nyasha. Akararama muIjipita, Mwari vakamupa nyasha. Esta akararama muBhabhiloni zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Mwari ngaakuraramise panouraya. Mwari ngaakuraramise pasiri kuraramika vamwe. Nyasha dzaJehovha dzikurinde manherano, in the name of Jesus. Sebukira nyoro pavhu rakaoma, buda ugoita zvinhu zvinoshamisa. Ah, ndinonzwikwa here panguva ino? Ah, wapukunyuka, ah, seshiri parugombe rwemuteyi. Pauro anoti zvakandiwira zvakatoita kuti ivhangeri, shoko raMwari, rigofambira mberi. Mwari ngaakuitire zvakanaka, mudikani. Pane zvose zviri kukunetsa, nyasha ngadziwande pamusoro peupenyu hwako. You are going to be a victor, for we are more than conquerors through Christ who loved us. If God be for us, who can be against us? Dai Jehovha aisava nesu, vavengi vedu vangadai vakatimedza tiri vapenyu. May the Lord bless you. Urarame in a hostile environment uchithrive. Mwari wamasimba vakuitire zvakanaka, in the name of Jesus. I thank you.